Gloria. Baby, oh yeah, oh yeah. Ooh, ooh, ooh. Yakangairizwa nemakuzeni, ndakaronga kajeni, ndimboona vana tete, kwatete. Ndakasvika parwizi, ndikaona mwana nenge nduzu, kamunakiro kachoka, amaiwe. Ndakashaya zvekutaura, ndakanga ndarohwa nebuka. Ndokuganda pateni, kakanditi matiko, zvamanga matikudiko. Andina zvekutaura, manga matikudiko. Ngei muchidaro, zvamanga matikudiko. Sekutaura wanga wati kudiko, izwi rake raitaura zvinotapira. Ngatireka ndiswedere padhuze, mungore rudo ndimukwidze, asi yakaramba babhure. Ngati una shando bva kure, wati kudine mambure, zvikanzi asi munobata hove, ndiwe hove yacho. Kakanditi matiko, ndikati wazinzwa msikana. Ndoda kukukanda pateni, ndazviona takavitana. Ndakagaya kukapindra pachiwarrior. I hit the road with the loveliness, the ladybird. Your looks annoyance in my daylight. I wanna take you out immigration. Andigare kuno ndinobva ku-Eastern, ndiko kunogara Remington na Samson. Timu rangu rondisimbisa pa-action, rine skiri ukunda actor na doctor. Dai uri umwe wagara walaika, kozi ndinde skiri rinoita. Kakanditi mati